Kuri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Paita nyaya panapa zvino hazvina kumira mushe. Vanhu vanopinda kuSpirit Embassy muri kwere uko ameno zvenyu nemagenerals. Prophet wenyu akadena mangwiro. Ndakazvitaura ndakati zvimwe zvacho zvinozonetsa ende zvinonyadzisa futi kuzokumbira ruregerero iwewe uchiziva kuti uchichi uri prophet. So paita chiprofita changa chiri kutenderera kwemasondo adarika aya changa chakataurwa pachinzi zvoni VP uyu kayo is a walking dead he is walking but dead inside anditi. So zvikanzi ende panotarisirwa kuti anything can happen adarike August because ndo migiriki chiprofita chaitaurwa na Uebert Angels, but nyaya yanga iripo ndeyekuti haana kunanga direct kutaura zita rekuti chinyi, but akangoti kuti iye wamunoti ari powerful wacho, wamunoti the successor wa president, wamunoti anofanira kusuccessor president, imimi muchiti he is more powerful, munofanira kuita sei kungwarira zvinhu zvakaita seizvozvo. But zvinhu izvi, this information aina kubata magenerals aya achiwenga zvakanaka. Magenerals ndo pavari kuhita very hard kuna Uebert Angels. Vari kutaura kuti zvoni the hand of God moves against those who jump stages, and despite divine order the enemies know exactly what they are doing. They are not waiting for the hand of the Almighty alone. No, they are working overtime in the corridors of power, mixing potions in hidden rooms, sending agents in the night, and plotting with foreign hands to hasten the prophecy. They want to assassinate General Constantino Gouveia Dominic Nyikadzino Chiwenga, the one whose uncle's ancestral covenant declared, "You shall not die before you liberate this land." They poison the air he breathes, they tamper with his medicine, they send spiritual arrows and physical bullets disguised as accidents. This is not prophecy, this is prophecy abuse, a cheap trick to make murder look like divine timing. Uebert Angel has been exposed before with miracle money scandals, gold mafia links, and failed football prophecies. Now, his Zimbabwe word is the biggest fraud of all death sentence disguised as "thus said the Lord." Why? So that when the general falls, they can stand on national television, wipe crocodile tears, and declare with fake humility, "It was God's plan." The prophecy of Uebert Angel has come to pass beyond the Lord has spoken, but the fake prophet whom the Lord has paid in vision and in secret envelopes expose their scheme. They twist the word of God for political gain. They accelerate death to claim divine timing. Operation Restore Legacy is not finished. The general survives by a greener covenant, the blood of the liberation struggle, and the prayers of the true patriots. Let the plotters hear. Your knives shall turn against you. Your poisons shall return to your own houses. The same angel you caught shall become a witness against your bloodlust. Zimbabwe shall not be stolen by those who manufacture God's will through assassination. Aluta continue forward with general. The struggle against fake prophets and real assassinations continues. Ndo shoko ratiri kutambira panapa, ndo yatiri kuona, yatiri kusanganiswa nayo nyaya yacho. Guys, pakaipa vakomana ava vakawa vanenge vachionekwa minyati yavo pari kunzi aiwa mune zvamuri kutorongera VP Chiwenga every day muchizviziva, but iwewe uri number 1 kuda kunotamba front yekuti unobva uda kuzoti musi anonzi anofa ndiwe unoda kumhanya uzobudikira kuti takazviprofita tanga tazviona kare pamweya, asi wewe uchiziva kuti manheru kune zvima brown envelope zvamunenge muchigamuchira kuti murambe muchidzikisa zviprofita izvozvo zvekuda kuzosanitizer kana muchinge mazodzima munhu. So generals havasi kufara nekuda kwechiprofita chakapiwa na Uebert Angels. Saka ndangoti Uebert Angel zvivindira vero tudozvihodha kupi. And you know what,
pane zvakawanda zviri kuzoexpose kwa Uebert Angel achinzi wewe wagara kudhara uri munhu wekuti kufootball wakafoira zviprofita zvakawanda uchingonyebera vanhu uchingofoja uchingoita skirira kurongo uchingoita nawo akuda kunopindira pane zvinhu zviwonzi kuda uprofita chaunoona chaicho and ndikuona pane imwe iri kubuda futi panapa pari kunzi zvoni they've now hired the Congolese pastor to be their voice. How absurd, the same Congolese pastor who used to be against ED and warning ED and his gang of calamity. They think we are fools. We are not watching their moves. How can Ghana demons that Uebert Angel can be God out of out ED must go, you know, that's something iri kutaurika panapa. Ndikuziva kuti ndeupi umwe pastor ari kutonzi atopindawo pachinhu chacho icho chichi wamana nyaya dzacho vanhu vari kutozivikanwa komana. The days of reckoning are coming. The culprits are known and well documented. Aluta continua pasi nezvigananda and their principle imo iri kuonerwa panapa. You guys are really tone deaf. Do you think the poor care about selfish corrupt credits killing each other? Whether it's ED or Chiwenga, it makes no difference to the average Zimbabweans, as they are the same in every way except stomach they feed. Chimo chiri kutaurwa panapa, zvakawanda zviri kutaurwa pamusoro penyaya iyoyi. And there is this other issue iri kutenderera. I'll quickly go on it after this one because ndaona kuti vamwe vari kutanga kuibvunza zvakanayana kuti what is going on pane nyaya yekunzi Varakashi they are now campaigning for Dr. Auxilium Mnangagwa. We'll talk about it. It's a topic for another day or for another broadcasting, but for now let's deal with this issue ya Uebert Angel iri kutaurika. And ndikuona umwe ari kuti absolutely there is no prophecy here, none, zero. These are satanic invocations of darkness with no bearing on the ultimate court of creation. Most of these mega church prophets serve Satan and his son Lucifer, and this one is one of them. Why is Mudzaniri so obsessed with death? Isn't Jesus the life, the truth, and the way, whose words are spirit which never dies? Let's not deceived by merchants of darkness masquerading as prophecy. Muprofita iwe unokwarira chidhiri ichi chamunoda kupinda maprofita vanhu havasi kuzvifarira. And Uebert Angel knows kuti vanhu vanenge vasinganakirwi nazvo, but ndo zvacho kana zviri zvikunzi pane pachibuda mari paya vanoti it's better kuti ndinzi inini ndadya ndaguta, mhuri yangu yadya yaguta, zvekuti vanhu vachati kudii, they don't care. But aiwaka isusu we care because tinenge nyaya idzodzo dzinenge dzichitotirwadza. And the funny thing, tinodzipinda nemoyo, hadzisi nyaya dzekuti tinongotanga kungoti tongotarisa tobva tangoti saka alright ataura zvakati tobva tangosiya zvichingodarika. Isusu hatisiye zvidarika, ipapa tinenge tatopa munhu chematsenga nzungu chake and shoko ratosvika. I know wherever he is right now he is shaking because guys, I'm telling you, guys, what day is what day. Uebert Angel is shaking. Uebert Angel gadzirira kuvhara chechi yako because wakupindira nyaya dzevanhu vekuti mangwana you never know kuti unange nani. And even pakuprofita pacho achiti no ndakaona hangu even muchechi make, you can't campaign for someone now when you are a pastor. Chechi yako wakurira yakaita wakutotaura kuti inini ndiriwe chakati. I still remember inini ndiriwe zanu. And I was like, okay, ndo zviri kuitwa machechi macho. Ko politics makangosiya imimi vanhu vechechi ka I thought kuti murive denga. That's what I thought. But takutoona kuti zvimathoughts zvacho hazvisi kumeka sense manapa. Mukutotaura mega kuti mundiri zvigananda, pato zvigananda. And you know what? Chimwe chaungazotaura pamusoro pe-political party or pamusoro pe-politics unongori biased kudhara because wagara wataura kuti uriwe kuside ripi. Iwo wagara wakatoapoindwa kuti ushandiko at the end of the day uri papayroll. There is no way ponobuda one day uchitaura anything against the same guy wekuti akatokupa mari, akakupa basa, akakupa zvekuita, ukanzi ambassador large. So I see position yekuti ndiye kungotamba nayo kutopuwa position yakatokura yekuti panenge pachibuda ma-connections akasiyana-siyana. Itoziva kuti some of these guys vanonyebedzera kuzodzungaira. You know what?
inini I'm not in it for pay, you know, I'm just doing it kuti zvingofamba tingonzi tingoshatira nyika. Unofunga kuti anopenga ndiani? Last time tachiona futi Jacob Mafume achiti pay yangu inini $260 akati yo Mafume wewe nemadira unoita Mafume. Those guys they think maybe Zimbabweans are really stupid. I don't know kuti vanofunga sei. Usatombofa tutudza zvesalary yako. Zvakangofanana nekutudza nezvesalary uri president wotudza zvesalary yako, uri MP wotudza zvesalary yako. Tinoidi oziwo kana salary riro dhiri. Why muchizospenda mari dzakawanda kukampena kuti mupinde pane mapositions iwayo muchizota hazvina mari? Why? But you know kuti aiwa ina ndikamboningina iwo Mafume pakarikolewa vanhu vangani uchida kuchemerera kudzokerera ipapo advance kushuga yenyu maita skillful na Chabangweya kuti uya kangopinda onzi kwapu, uya kapinda onzi kwapu, uya kapinda onzi kwapu. Iwo ngoripo kudhara kabva watotorowa maskillful ako waijikira vanhu bonzoka vodzoka futi mugame vatanga kukontinya kuita yongo uchingoita. Saka wobva watudza kuti is $260 kana zvazvo $260 paying pacho uri kumbofire chi, uri kudi kungozvisiya. But ukuziva kuti iwewe ndimi mune mari dzese, you control the whole system yese iripo. Zvese zvekuzonzi hanzi vamwe vanotambira ma 20 something thousand wati ye kanzuru chinchi kwauri vanenge vatori vana vacheche vari kutotambira nzungu kwauriwe, because you control them, you are their boss and you can fire them at any given time. Somehow mune ma benefits akatowandisa ekuti haatotaurike nezvavo amunenge muchibenefita but kuda kunyebedzera kuda kudzungaira vanhu. This is the same thing with Uebert Angel. Saka ukada kubudukira wakuda kutaura kuti inini ndiri kungozviita izvi for the love of my country. Hapana love of the country yamunayo, tinozviziva muri zvigananda munenge muchida kutodya muchiguta mukutodyira ipapo unyebera kuti ndabasa nepay zvauri kuzowana in return, ma connections auri kuzopinda. Zvakangofanana nevanhu vakaita sana Whitney wewe kushingirira kwanenge achiita idi zvakadai chinja ari kungoda pepe kutimera ma connections aakukwanisa kuwana izvezvi. Imagine kuti nawo akuwirirana akaenda kuEswatini akatosvika akatopuwa necitizenship ikoko, go to Tanzania unomuona anenge ariko, Zambia futi unogona kumuona ariko, Nigeria unomuona ariko, akushandisa nyaya yekuti ari kutora advantage yekuti pari kuenda mapresidents uko anobva angopfekerawo ipapo padelegation iri kuenda ubva atopindawo. kuChina chaiko unomuona ariko anenge atone madhira anenge achitoitawo ikoko zvinobenefita iye more. Saka mozotudza nhasi kuti munhu anouya achiti inini because andiri kuningina. So anyways ndingatozowedzera ndakutotaura nyaya kana ndakutomwachuka kuzokuziisa zvimwe zvinhu banapo zvandandiri suppose kunge ndichitaura. Nyaya hombe ngoripo ndeyekuti magenerals vapindura Uebert Angel panyaya yechiprofita chake chaakarowa chimuforimbo cheprofesi chake chaari kutaura chiti uyu ari kuzoningina hazodarike August. Munenge muchizvoanalyza muri pai August akusikure. By the way, August is around the corner, so let's wait and see kuti zvichange zvichita se zvichiperera papi, because iwewe chiri kuita kuti magenerals vazosvika pakuboikana newe at the end of the day, because you still want to you are still in the panic mode, because general vakaramba vakanyarara after everything is happening. Vanongotarisa vangoti because he is a man of peace at the end of the day. Anongotarisa vangoona kuti ndiro zvamuri kuda handiri mukuzviona makanyatsobvira kuda imimi makatonyatsoonera zvinhu mega kare imimi iviwo zvimwe zvinhu zvokuti even iwo mupfungwa dzangu ukatozvinzi zviitike kana zvaitike kwauri, it's something that you can't accept. Iwewo makanyatsoona kuti uyu paakanga pana Mugabe akatiza munyika kutorwa mabara chako marata chako meaning what? Meaning kuti iye chaakazonzi akaita chacho kuti pazonzi Mugabe abva pachake iye hapana, but general nemagenerals ese vakarowa chinhu chavo chikabudirira, pena ikagowa pena ikasetwa zvikanzi uyo chuya urowe pena apa hapana kipa tabvisa kipa pagedhi kungogoisa nemanhedheka uyu ndobva angopinda kungodzoka wakatonoitwa inauguration wakatonosaina wakatonopinda wakatotanga kutongotonga ipapo wakutongoita zvinhu zvese zvaita paposition. So kuti tizoona even magenerals vachizoona ana Uebert Angel nhasi maakubuda makuda kunyebera profita kuzodidi panguva yaMugabe panga musingakwanise kuzviita maitoziva kuti kuda kungoprofita magetsi vanokudeedza ende vanokusvasvanga, but these days maakutishandisa advantage yewe kuti aiwa tozodai so maakuona kunge uya hana dhiri maakuona kunge hana chinchi. Nhasi ndopa maakutanga kuita izvozvo maakuuya muchida kuzvita muda kuneutralize vanhu maakuda kuuya muchiti imimi muri kuzvita mukunamatira uyu kuti hana zvaanofa akaita hafa akapinda muchiti imimi muri kunamatira. Saka mwari wacho inini ndinotomboshamsika most of the times kuti alright imimi mukuti mwari anoita zvamunoda imimi mwari chaiye akasika denga racho nenyika yese nevanhu vacho vezvese oita zvamunoda imimi iye haana kuda kwake kwaanoita
iyi ndombozvibvunza hangu most of the times ini cause iye unotaura kuti saka Mwari ndoda kuti ndingadai so ndingaramba aripo. Iye haanawo zvaanoda Mwari wacho kuti zvinge zvichiitika. Motopedza on top of that mablasphema apere, kumoshinyorora nekushonyongora magwaro acho muchitaura zvakasiyana siyana. At the end of the day mapedza kudaro you came out mobva mati isusu tiri masvikiro. Muri kumbonyatsodei chazvicha zvakomana, kumboti chamuri kunyatsoti kuti vana veZimbabwe vazorore alright, poitwa mukuda kupuhwei kuti zvipere cause hazvisi kuvaraidza izvi. Anyways, without wasting much of the time, Zimbabwe ndokutendai so much nekumubatikira pachivhiti. Nyaya dzacho dzinozodzoka dzowanda dzanga dziri kunigirikina yemanigirikini iyi. I'll be back tichizoona kuti magenerals ndechipi chimwe chitanho kana kuti matanho avari kuzotora futi kuna Uebert Angel iwaya, but this is just a warning yavatomupa iyoyo kuti tiri kukuziva, usanyebedzere kupenga nezvinhu zvinenge zvichirongwa ikoko, tiri kuzviziva, ndo zvinhu zvango kana kuti ndo message yango taurwa panapa nemageneral. Saka ndoda kubva ndangoshandisa mukana uno kuzivisa maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa ene vari kuda kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastart permits. Ndiri kuti mukana ndiwoyu. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen dzinova idzo shasha pakuregistera vanhu macompanies nekuvhura maFNB business account, kunyanyanya imimi musina mawork permits nemastart permits. Saka tiri kuti garai mavabata, mutaure navo, vanokuitirai zvekare vari kwavari ikoko, muri kwamuri ikoko, hamunidi kunge muchinetsikana mune zvakawanda. And ndikuona a lot of guys vari kuti ndakaita business rangu inini, zvinhu zvangu zvanga zvirisapo kunge zvakurana smoothly, but una izvi vanhu vakudzingwa. Ndakaona vanhu vakawanda vachibvunza that question over and over and over again. Saka munhu amwe ari kuzvinetsa, ndodiko ndotengesere zvinhu zvacho ndoita sei, because ndikuona kuti vamwe izvezvi so as I am speaking vane maproperties. Saka alright, ndine maproperties angu, ndodii ndongobva just like that here kuti uzvitengese woita sei. Guys, this is the right time for you. Endai kuna mukoma Owen ku-Education Research anditi boss makatotenga maproperties Zimbabwe, makatotenga kudhara munadzo, but the next thing chamakuona chamakuda kuita maudaisa maroja, ndo zvamuruda kuita. So enda unovhurirwa FNB business account so that maroja ako iwayo anenge pota achikuisira mari every month and pa FNB business account iyoyo, and you can access your money wherever you are because unopuwa visa card. It's gold card rere unopuwa visa card. Yes, saka zvinhu zvokuti zvinhu zvako zvinenge zvatorongeka. Hapana pekuti uchaswera uchichema. Vamwe vakavhura mabusiness akasiyana siyana, vamwe ndo vanorana madhirito akasiyana siyana, vamwe vane tumotikari turi paboat, vamwe vari kuita zvakasiyana siyana, you know, even kawashi chaiyo uri kungoita. But you can employ mamwe marudzi, you can employ vana vacho vemunomu vacho, and then wotaura kuti zvinhu zvako mari dzako dzichingoita sei, dzichingodepositwa every day, so that unenge uchingotora mari dzako uri kwauri ikoko, uchitorana zvinhu zvako uri kuri safe kwaungangoda kungoita sei uchizviendesa. Saka zvinhu zviri easy. Zvekare kune vari kuda kutotanga mabusiness acho because mari wakaita, but you are afraid kuti ndingaenda ndizonoinvesta yese here because you know there is no way pongaisa mazai ese mubasket one zvinonetsa rikazodonha basket racho like what you've been doing guys. Yes, uruda kunoinvesta uko, uda kuinvesta uko. So for those who want to still vari kudawo kuti ndoda kusiya ndaita business rekuti nderipi riri peaceful, kune zvima Uber zviri kuitwa izvi, kune zvima Bolt izvi, kune zvima Take a Lot izvi, zvima Taxify zviri kuitwa izvi. So but you want to buy a car isingakunetse, tuma Kia Picanto, tuma chinchita ndo tacho turi kupisa, tuma fuel saver. So conduct education research zvekare. Mukoma Owen because he is now in partnership with Kia Pretoria, he can easily assist you kuti ukwanise kuwana mota yako yakanaka pre-owned or brand new. And kune zvekare vari kuda kuitawo vari kudawo marori toya for construction, you know, those want construction vehicles zvekare. Please conduct education research, they will assist you kuti unge uchitowana mota yakanaka. Vari kudawo off-road, you know, mota dzakasiyana siyana, even luxury car, even mota yoda kutenga gift or whatever zvauri kuda kuti unge uchingoitawo. And kune vamwe futi wekuti unenge uchida kutenga mota yacho pamwe usikuda kutenga necash ka one direct ka unenge mune money. As long as you qualify for that, you can ask them about the qualification. Ndoita sei kuti ndinge ndichinzi ndo qualify kuti ase kunotengawo mota iyoyo kunigirikene dziriko dzacho dzodzi because vamwe vanoti ndinobhadhara mari yakati pamwedzi but ndichimbofanira kurowa basa richitotsva.
feel free zvekare, contact them, vanokwanisa kukuassista ipapapa. Pane nhamba dzavo ndidzodzo dzimwe chete, hapana chachinja panhamba dzavo, because hii company Uebert Education Research vanotone zvinhu zvakawandisa zvavanotoita zvekuti tikada kuswera tichitaura panapa, but it's just that panapa tinenge tichitaura zvatinoona kuti ndo zvinokwanisa kubenefitawo kune vana vevhu, especially imi maZimbabweans, because macustomers avo is worldwide izvezvo. So as I'm speaking, because macustomers akasiyana siyana vari kuwana kunana India, you know, mamwe madepartments akatosiyana siyana vanenge vachitoitawo. So unozodei mangwana, gara wajoina waitawo unokwanisa kubenefitawo pazviri iwewo pachizimbabwean chako. Thank you.